Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So my father, he was a pastor, and people will never believe even if I were to tell you that my father was a pastor nekuda kwezvimwe zvose izvo zvandakazoita. So mukomana she, I took advantage yekuti baba vangu ivo vaipota vachienda neni. Sometimes we would go to Nigeria tichitonogara even kumba nyangwe kwaProphet TB Joshua. So takati tiriko kuNigeria nerimwe gore, ipapo ndainge ndiine 27 years. Mukomana she ndopa ndakabva ndachizongobva kuguest house kwatainge tichigara kwava kutanga kufamba ndichiita sekunge I just wanted to experience zvangu ndiri ndega. Ini hangu ndainge ndichiziva kuti ndainge ndichitsvakana nen'anga yaikwanisa kuzondibatsira izvi zvekwamwari zvainge zvisimo mandiri. Baba vangu ndo vaitondimanikidza kuti tirambe tichingonamata, but inini angu ndaingozvifarira kungozviitirawo zvinhu zvangu zvechivanhu, but pekutangira ndainge ndisitomborina uye zvekare ndainge ndakatorasika. So ndakazoti ndichifamba mukoma zuva rekutanga ndakabirwa mari because ndakangotaurawo neumwe wandakasangana naye mune chimwe chishopu maitengeswa maherbs. Ndikamuudza kuti ndainge ndichibva kuZimbabwe uye zvekare ndainge ndichitsvaka n'anga inokwanisa kundirombesa. Saka akabva achizoti bhuti vangu vanozvikona izvo. It was nothing but a lie. Saka vakabva vachizouya vakabva vandibhadharisa. Vanhu ava handina kana kuzombovaona kuti vakaenda nepi, asi handina kuita give up sezvo ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako. Mangwana acho zvekare ndakabva ndachizobuda, but pandakabuda manje ndainge ndiine umwewo mukadzi uyu ainge atouya kwaProphet TB Joshua kuti ange achizobatsirwa. Iye ainge achibva kuUganda. Mukadzi uyu ainge achiti iye ainge akarasikirwa nevana vake vose vainge vakapera kufa nekuda kweurombwa hwake. Saka iye aitongoudza munhu wose ainge ariko kuguest house ikoko kuti inini muchindoona ndiri pano, situation yandakatarisana nayo ndeiyi. So I got so interested in him kwava kuenda kuya kwaainge ari. Ndichinyatsokuona kuti mukadzi uyu munhu ari very lonely because aitotaura zvekutoti ainge ava nemakore asingachazivi kugara nemunhu rume. So ndakabva ndachizomupfimba. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakamuvhundutsa kuti ko iwewe tarirawo kuti pano ndauyawo kuzotsvaka help and uri kuzivawo condition yangu wava kuti unondida. So this was a way yekuti ange achikwanisa kuzoita open up kwandiri. To my surprise akabva achizobvuma akabva ati zvino tozviitira kopi. Ndikabva ndati pano hazviite, ndokubva tachizotsvaka hedu kumwe kwekuti tinge tichienda kunorara. Takazoti tiri kuya ndikabva ndatanga kumunyengerera apo pandainge nditori pamusoro pake ndichimukumbira kuti ange achindiudza kuti iye ainge akazvifambisa sei. Akabva atanga kuchema akabva ati iwe ndakauya kuno kuNigeria kuti ndinge ndichizobatsirwa, noti zvose izvi zvawava kuda kundiitisa. So mukomana she akazobvuma zvake kunze kwava kuda kunoidza akati alright, it is okay, chimira ndinge ndichifonera n'anga yangu. Akabva achizofonera n'anga yake yekuUganda akabva aiudza kuti ainge achida kuti inge ichimutsvakira imwe n'anga yainge iine masimba makaremo muNigeria matainge tiri. Ndokubva achizopiwa mamwe mafone numbers. Akabva achizocommunicate navo sekuru vaya, but painge patori nekamufambo. It was almost 400 kilometers kubva muLagos. So akabva achizotaurirana navo sekuru vaya akati unoda here kuti tinge tichienda? Ndikati hongu ndinoda. Apa manje vabereki vangu ndainge ndashaya kuziva kuti ndovaudza kuti kudii. Ndikati pano ndava kutombovaudza kuti I want to explore the city. As for my father, since he was in the midst of the men of God, vainge vava kuti I want to take all the glory as much as I can. Saka nguva dzavo zhinji he would be at church praying and fasting. Zvekuzoti inini ndainge ndichiita sei vainge vasisina kana basa nazvo. Worst of all my mom. So me and this woman takabva tachizobuda paya kwava kuenda kuya. We drove until we both got tired. Asi takazosvika pamba peng'anga yacho iyoyo, very weird because munhu wacho aisatomboita kunge n'anga uye zvekare ainge achitori wechidiki.
mukoma takazoti tapinda mumba make maita kunhuhwa. Ndobva ndabvunza kuti ko what was the smell, akabva anditi in the previous 2 days vainge vaita a human sacrifice, someone had been kidnapped akaurawa, so that person they kept him inside his house until vapedza kushanda naye, uye zvekare pane zvavainge vachida kubvisa paari. Mukomana Shindakavhunduka achindiudza kuti murume uyo ainge auya kuzoromba hanzi akaita mazuva 2 akangogara padhuze nemutumbi wemunhu uyo wacho waainge asarudza kuti ange achizourawa, hanzi achingomupukuta because munhu wacho iyeye mutumbi wake wainge wava kudikitira. Saka basa rake rainge riri rekuti kana ukangodikitira chete aifanira kuti ange achizowaipa nechimwe chimucheka icho chaainge achazoshandisa kuita mari. So mukomana Shingo yedu yakazoti yakwana, ndopandakabva ndachizoudzwa kuti as for my own case zvainge zvichazonditorera nguva. Ndakanzi ndinge ndichimbodzokera kumusha for about 2 months, apo pandaifanira kuti ndinge ndichizonokora ivhu each and every day, ivhu rekumakuva. Ndobva ndaisa mumvura 2 liters ndonwa mvura iyoyo. Izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizviita each and every day. So mukomana takazodzokera zvedu kuLagos, then nevabereki tikazodzoka kunoku kuZimbabwe. Iniwo ndainge ndatova nemisheni yangu. Mukoma ndaienda kumakuva ndononokora ivhu, ndobva ndaisa hangu musi 2 liters, ndobva ndaswera ndichinwa mvura iyaiya. Zvino dzakazoti dzakwana mukoma 2 months dziya, ndikabva ndachizonzi ndinge ndichiuya zvino kuNigeria. Ndakangwavha mukoma. My dad was someone who had a lot of businesses. Ndaiti kana ndikaba mari uko ndoba mari uko, and he never even found out. Dzimwe nguva ndaitoti kana driver kana kuri kunzi akabuda ndaizotoita madhiri naye, tobva tatopusha mamwe maloads anenge asingazivikanwi namudhara vangu, ndobva ndatoita mari paya. So I then told my dad kuti I wanted to go to South Africa because there was this other friend of mine ainge andidaidza kubasa, in which I was lying mukoma. Yes, of course ndakatosvikira mumaoko mafriend yangu, and I never told my friend kuti what was my mission to Nigeria. Ndakangomuti I have to go there. Saka sezvo taigara tichingoendako kuNigeria ikoko as a family, as my dad was saying that he's going to collect grace kubva kuna TB Joshua. So I just lied to my friend that I had been sent by my dad. He never asked me a lot of questions, and then I flew from South Africa kuenda kuNigeria. But when I arrived there, ndakabva ndachizoona kuti sekuru vaya vainge vatotumidzira vanhu avo vakauya kuzonditora kuairport. We then drove straight to his house. Mukomana ndakagara kweya ndakamirira nguva kuti inge ichizokwana. Zvino nguva yakazoti yakwana, ndakabva ndachizoudzwa kuti I was supposed to be buried alive for 7 days. Mukoma kuvigwa chaiko kwemazuva anokwana kuita 7. Ndakati zviriko here izvozvo? Zvikatonzi hongu zviriko, kuti iwe hunge uchikwanisa kuita mari tinotofanira kutoti tinge tichitokuviga kwemazuva anokwana iwo kuita 7. Ndakabhadhara mari kukaenda kukanotengwa coffin mukoma. Zvichokwadi pamba pasekuru vaya pakabva patoitwa a ceremony as if painge patori nemariro. Mukomana guva racho rainge ratocherwa kudhara. Iniwo pakati peusiku ndakabva ndachizopiwa mucheka wewhite, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvimoneredza nemucheka iwoyo ndisina chimwe chandainge ndakapfeka, asi ndakangopiwa umwe mushonga uyo wandakanzi mushonga uyo ndaifanira kuti ndinge ndichizouyisa pakati pemagadziko angu panguva iyo yandinenge ndava kuda kunoiswa mucoffin, otherwise ndaisazomuka. Mukoma nguva yakazoti yakwana, ndikabva ndanzi ndinge ndichizofunga nezvazvo. Ndikati aiwa ndaswera muswere wese wezuva ndichifunga nezvazvo. Mari yandashandisa ndichiuya kuno kuNigeria yakawandisa. Itai zvamunofanira kuti munge muchiita. Sekuru ava vakanditi alright, waisa here mushonga uya panzvimbo pandakuti unge uchiuyisa? Ndikati hongu ndaisa mushonga iwoyo. Vakabva vachizotora chimwe chitsvimbo chavo kwavakundirova pachipfuva netsvimbo iya. Mushure mekunge vandirova, mukomana ndopandakabva ndachizotanga kunzwa dzungu. Ndikati sekuru ndava kunzwa dzungu. Vakati mira, nguva isati yakwana. Kwava kutanga kundirova zvino. Vakandirova first mumusoro, vakandirova zvekare pachipfuva nemumajoin angu. Pose pavainge vachindirova netsvimbo iyoyo ndainge ndichinzwa ndichipera simba, zvishoma nezvishoma ndichinzwa ndichipera simba. Zvadaro mukoma, pandainge ndava kusakwanisa kumira, ndipo apo
vakabva vachizondiradzika mukofini muya kwava kundifuridzira kufesi kwangu. Ivo vakabva vachizonanavira vachizonoisa chigunwe chavo ikoko kuya kwandainge ndaisa mushonga uya, vachida kuona kuti zvechokwadi ndainge ndakwanisa kuisa mushonga uyu here. Vakabva vanditi mushonga uyu ndo uchaita kuti unge uchizokwanisa kumuka kubva kuvafi. Mukoma, everything just went blank, even though kunyange mukandibvunza kuti chii chakazoitika after that, I have no memory at all. Asi mukoma, ipapo ndakatonyora pasi zuva iro randakavhikwa zvechokwadi. Pandakazotopepuka mushure mekunge vafukunura ndichizonotarisa ndikatoona kutoti this was after 7 days, uye zvekare vakazototora vhidhiyo mukoma Nashi paya pavainge vachidzikisa kofini, vakatotora vhidhiyo racho kwava kutofushirwa paya, but ini handina kana chandainge ndichimboona kana kuita sei. I have no memory at all, it was just blank for 7 days. Ivo vanototi pa7 days idzodzo ndainge nditori kunyika yevafi, asi mushonga uya ndiwo wakazondidzosa kubva kunyika yevafi. Sekuru ava vainge vasina kundiudza kuti mushonga uya wandainge ndakapfekedzera pakati pemagadziko angu wainge uchazoshanda zvekare pakunogadzirwa kwemari yandainge ndichazoita. So ndakazoti ndamutswa kubva kuvafi, ndakabva ndachizopiwa kamwe katsvimbo kadiki diki kanokwana kunyangwe muhomwe. Katsvimbo aka awa ndo mashandisiro andinokaita. Ndinoti kana ndine mukadzi wandinenge ndiinaye paya kana arara, ndinomutaimira kana arara, ndina umwe mushonga wandinoshandisa ini, ndinobva ndamuka ndobva ndakatora katsvimbo aka, ndinongomurova zvishomanana kuti asazomuka nako katsvimbo ikako pasikarudzi yake, ndobva ndatokadzosera katsvimbo aka. So pane vamwe vakadzi avo vandakadanana navo, vazhinji vacho vanozotanga kuita maproblems ekensa yemuchibereko. I think kuti ndokuti usadzikisa kwandinenge ndichitoitawo masacrifices angu iwavo. Zvino as for mushonga uya wandainge ndakaisa pakati pemagadziko wakazosvika pakundichera, ndakacherwa mukoma Nashi zvekuti kungoti zvangu ndiri munhurume ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi dai ndanga ndiri munhukadzi panguva iya yekuti panenge pava kuitwa zvimwe zvidobi panguva yebonde, murume kwava kuti anenge achida kumboita chiya chidobi chavanoti chembwa, zveshuwa aionesesa, aiona mashura, because kunyange ndikatokwenya pandinozotarisa kudai ndichitarisa zvigunwe zvandinenge ndashandisa pakunokwenya, ndinotoona zvigunwe izvozvo zvinenge zvakatozara nehurwa, kunogara kuchibuda hurwa, dzimwe nguva makonye. Ndakavabvunza sekuru vaya ndikati, ko sei zvinhu zvakadai zvava kuitika? Vakabva vanditi aiwaka, handiti unoziva kuti mukurarama unofanira kuti unge uchitawo masacrifices kuti unge uchifara. Ingawani kunyange munhu akanzi anenge achida kutenga motikari anotomboita nguva achirara nyangwe nenzara because anenge achisevha mari nekuti anenge achitenga motikari. Zvino iwe wava kungoda mufaro chete usinawo pamwe panenge pachimbokudzimba, ipapo ndo panofanira kuti pange pachikurwadza. Ipapo usaenda kuchipatara, usanwa mishonga yekuti unge uchidzimura marwadzo. Mukoma Nashi dzimwe nguva panorwadza zvekuti ndinozotira zvekutotora maice blocks. Kana ndatora maice blocks ndobva ndamaputira nechidhende, kwava kuswera ndakazvipfekedza ikoko mukoma kuti ndinge ndichinzwawo sekunge zvinoita senani. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma Nashi. Kana makaposta nyaya yangu ndiziveseiwo kuNigeria zveshuwa. I want to confess kuti nyika yekuNigeria iya musambofa makaijairira, kune vanhu vanoziva kugadzira mishonga iyoyi inoita kuti unge uchizoita mari, asi masacrifices acho ndiwo anongorwadza chete. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we at 27 years old ndo pavainge vava kumhanyidzana nen'anga dzekuNigeria. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaganyirawo umwewo murume uyu mukoma aibetsera chaizvo.
asi ndakazongomuvenga. Handizivo kuti wai ndakazongotanga kungomuvenga mukoma. Saka taike tichingogarawo pamba pamwe chete ipapo, neniwo ndikurarama ndiri kunoku kunyika yeSouth Africa. Saka murume uyu ainge achibva kwaChivi akatounzwawo neimwe hanzvadzi yake zvichitonzi kune umwe muprofita ari kuuya. Saka vanhu vose vainge vava kungomuunganira, saka akabva atanga kuita mari, zvinova zviri zvinhu zvakabva zvazongondibhowa mukoma. Saka iye airadzika magemenzi ake panze. Mukomana Shin rimwe zuva ndakazongotaimira dzainge dziri kumapast 9 kwava kubuda paya. Madhamu vakatondibvunza kuti muri kuendepiko, ndikati damboenda unotsvaka fodya. Vakati kuinga wani munadzo, ndikati no, ndanoita nema-RIG ndikuda Stuyvesant. So ndakabuda panze mukoma ndikabva ndazonotora magemenzi ake murume uyo kwava kuenda kumwe kwataingoti kupink house kwaingara vamwe vakadzi vaiita zvokutengesa miviri yavo. Mukomana Shin ndakapfeka gemenzi riya kwava kuenda ndikabva ndanokechawo umwe mukadzi kwava kurara naye ndakapfeka gemenzi iroro, kuri kutosvibisa magemenzi ake murume uyu. Pandakadzoka ndakamapeta-peta zvakanaka kwava kumadzorera muchibhegi ndikabva ndamaturika zvekare mumuti. Hapana kana kuzombopera mazuva iyi muprofita uyu akazorohwa zvekudaro mushure mekunge apawo umwe mufesi aitita sekunge ane dzakadambuka chiprofita chinhema ava kumuudza kuti amai vako iwewe even though vakafa but ndo vakasiya vakuroya zvekutoti zvichatotinetsei kuti unge uchizowanawo basa rekuti unenge uchiwanawo mari yakawanda. Saka uya muvesi akabva ati iwe unojairira vanhu iwo, amai vangu vachiri vapenyu, izvezvi ndivafonere here? Ndokubva atanga kumurova paya. Ndakaseka mukomana Shin muvesi uyu ndichinzwa kuti ainge arohwa, but ndini ndakasvibisa magemenzi ake. Saka ndoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti munhu uyu ainge ari muprofita wechokwadi here, kana kuti kwaingovawo kungovhundukawo kwevanhu vemuno muSouth Africa, kuvhunduka kwavanoita kana vakangonzwa zvichinzi kune umwe muprofita ari kubva kuZimbabwe vanenge vakutoti munhu anobatsira, asi kana vazobatsirwa naye manje kwenguva yakati rebei vanobva vazongotanga kungomuignore. Saka kuti munhu uyu ainge agara ari muprofita wenhema here kana kuti kuzosvibisa kwandakaita magemenzi ake kune effect here, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.